dzanga dzichinetsa muzuva ranhasi. Nyaya yangu yekutanga ndiyani tiamaititi zvakuziva ko rudhende ruzhinji rwevanhu mura vanoita basa rekuita sei rekuinda vachinobatsira vana vari kuMount Hapdam. Zvoita sekuti zvakare vanhu vazhinji vari kuita chip in vachiita kwachinodoneta sipo, mapedzi, chikafu zvakawanda. Uyezve pane mumwe munhu anga ane bhavhadhi rake akabva atengera vana chikafu cheuyu kana singareshi kuti chicken iri kuti chicken ikira iyo yakaenda nayo ngari mapublic zvakazara vakaenda naTali uyu teri weAfrica uya kupi kuMount Hapdam kunofidha vana ivavo avatikati zvakanaka zikamboiti makitchen unit ndo kubva ndofunga vamwe vanhu rudhende ruzhinji rwavanhu kuti pane vamwe ndofunga vakatanga kugwadzwa kuti why is it pamunoenda kunoita give away zvinhu izvi kana kuti give zvinhu izvi munoisa makamera nekuda kwemutsa makamera. Vamwe ndofunga vatati vadanzira zvemucomment section maititi ndokubva vaenda vakanyora kuti ini zvokuudzwa kuti siyai kamera pamunonobetsera vanhu please muzisiyewo. Hatitore kamera kushamisira, tinotora kuti titsvake rubatsiro cause hapana patokwanisa kuchengeta hundreds of people tega. Tapiwa mari dzevanhu vanoda kuona zvasashanda kana kuti tapuwa mari idzodzo before mati todya madonations apa vazhinji hamuna kana chamunotibetsera nacho. Kunze kwekulauda pasocial ndiani angavake dzimba dzevana 100 ari oga, feed, clothes, medication ari oga. Please kana musina zvekutaura musataura zvenyu because kazhinji hamuna kana bete ramunobetsera naro. Kuzokota mabhaibheri ruoko rwakurudyi rusaziva ruboshwe soto tsvaga sei marounds nemuromo tisingarakidzi zvichipaground. Vanotumira mari dzavo vanotoda kuona report kuti ndatenga zvavareva kuti zvitengwe. So kana usina chaunotibetsera nacho uchingokomenda negativity please tisiyewo tiite zvinobetsera vamwe musina kutaurisa. Mazuva ano zvekupindurana oro kushaudhana nemanegativity people waya handichisina waya handidi kutambira ikoko. As you can see, I am very busy with my success and progress. Ndatenda imi kana muchibetsera musina makamera good. Mwari anozviziva isu tiregei titakure makamera tine zvatiri kutsvaga kuonekwa takaonekwa kare takutoita zvinoraramisa upenyu not zvekuonekwa. Ndiandimaititi vanyora this long paragraph kupi kupeji kwavo vanhu ndobva vaenda comment section vanotanidza kuti aiwa vanhu vanongorwadziwa nezvinhu zvisina basa. Usamirira hako kutendwa nemunhu wenyama, tendwa naShe. Even that Bible say iye munhu haungamugoni, munhu mutema haungamugoni. Siye vakadero idi murandakadzi ramba wakadzvanya gore rino vachakorobha dhamu ndosaka vaidofora kuchikoro special class. Don't mind them, you are doing a great job, God bless you. Let them know my titi, well summed up my titi, well done, and you are a super mom. To my love you thanks amezvorevei mongo vaudzaka kuti mari mashandisa zvakati nezvakati kwete kukamera. Zvandokwanisa kutaura pane this comment ndakambozvimirira kwete kudhimira kuti asi ndokwanisa kutaura panhau iyi kuudza munhu this mouth kuti hello ndazotenga kamazepe nemari iyaiya. Munhu moza zvazvinoita vamwe vanenge vata nemwoyo wose, asi pane chinhu chimwe chete chandakanotisa pavanhu vanenge vati ndaita give. Munhu uyu unozoenda kuna vamwe vanoenda nekusereka kuti ndisakamubatsira takambozvionawo zviitika mumastreets umu tichifamba kudai kuti munhu anotoenda futi kunonototi apedza kuti agive kudaruka anoti ndinotosapota ini. Saka kungozviti bvubvubvu kuti aiwa izvi ndo zvandaita apa kuitira kuavoida that mouth mangwana ekuzonzi inini ndinobatsira vana ava vari kokoko asi handinamboona mari iyoyo kuti yakafamba sei. Tinongoudzwa kunzi takashasa zvakati asi hatisi kumboona kana mari saudzi. Saka munhu unonetsa kuzota sei kuzoexplainira. Ndo paya panenge vachinzi vakarya madonation hapana kana takadonata zvikanzi zvitina hakuna kana zvitina. Nanhasi vana ava vari kungombuka muvhu, nanhasi vana ava vari kungotambudzika. Saka manje zvinonetsa kudhira nemunhu mutema nemunhu chaiye unofima chiti zvinonetsa. Ndokubva vamwe vati sincerely to be honest in my humble opinion hatide kureva nhema
nevamwe muri kuti ashua 100% muna good muranda asingade kamera ngaangorega kuona ngaamire nezvake zvisina kamera kwete kuda kuudza munhu zvokuita papeji rake so kunonzi akumbirwa kamera yacho. Tell them murandakadzi tell them even Bible angori ma-experience evanhu that were recorded pamwe tikadai tisingamazivi iwayo hamene kuti ichapta iya yakanyorwa kunzi Jesu akafidha vanhu ishow off here don't mind them kuti yakureva kuti Jesu vakavhuna vakatora hove nechingwa ndokugadzira chikafu chakawanda paya ndo chinorehwa iwo vamwe ndokuti well said. Yes, some people are just good at talking here. In addition, in what might it said, Musoro bangu yenyu may say mimi madi murukutara izvo kuti siya makamera. True. Well spoken, but keep it good up. God will reward. When there are volume, uri samasipiki panze, uyasa kuvaudza, zvikanzi zvahwikwa nevamwe. Anamba wakadzvanyamura usavatevedzera vanongohumana zvavo kana toenda ne4 makamera mura usamiswe nevanongohumana zvavo. Tell them well said tete manjinjinji ozoti haungambomugoni munhu wenyama agara akadero. Muona manje handina kupedza kuverenga but kamera inotofana kuenda for proof. Naiva people will see through those pictures asingade kamera ngariki ega asina kamera atibomuvunzi. Keep it up good work kusanyeberwe nevanhu vanongogona kuti sei kushasa keyboard vasina action yavanoita ndevamwe ndokudira chokwadi chako iwe munhu anonzi mighty munhu mighty amungamugone. Well said, handingangotumiri mari yangu ka ndisina kuona vana vachoko kana zviri zvokunyeba saka tochida evidence yokuti avo nhasi vana vacho vakagara apo nhasi vana vacho vangani nokuti kuda mumwe musi vamwe vanhu vanogona kutozve kuti haya vana yavo nguva yokugara apa vana yavo vagara pepe mangwana chamuzombovaoni vakanzi ngavadzuki futi havazombopi kuda vanenge vangoitwa sei for that purpose yekuti pakwanise kuitwa sei kuitwa collection yemari saka vanhu vangada kuona saka zvonetsa tikuira nhema especially zvinenge zvipinda madonations atikuira nhema vedu zviri very difficult. Siyana nevanhu mura ita zvaunoda nelife yako kamera futi ndeyako so varwadziwa nei. Vamwe vanhu vanongosvotwa nezvinhu zvisinei navo. Ita zvawada maititi for phone for camera for your time. Siyana nevane godo. Vamwe ndokuti uri kugona maiti keep it up publicity inotodiwa because vanobatsira vazere asi vasingazive what needs to be done. Rambai makadiro correct munhu ndevamwe avo. Vamwe ndokuti vanhu havashayi chokutaura veduwe nepagone kwavanongohukura kamera ndori kutoita kuti tizivewo isu kuti kune vana vakadai vanenge vachida mapads. Muona manje ndobva vamwe vati zvoni well said murasiyana nevanhu vanongomira vachase vachitaura izvozvo zvakadai uso chokwadi chemahara. Ndobva zvanzi there is God in heaven who sees and will direct you to the rightful people. Tivamwe avo vamwe ndokuti I'm getting you well mwanasikana. I know you are doing this to help as a proof of to donors also but variko vamwe vanoita kuti vaonekwe ndiye chero iwe unovaziva. Vanhu vakadero vanotoonekwa not iwewe hausi kuda zvokuita sekukudza zita to ngirikini zvakachaone vamwe vanhu ivavo. Taurisai henyu maiti vanhu vanozoziva sei kuti pane kuri kuda help. Iwe ndiwo usinganditeerere zvakakuudza kare kuti vanorwadziwa newe. You are a messenger of God. Vamwe ndokuti ana good food ndigarai pasi. Vamwe ndokuti nhasi vachasvopwa handisi kuti vanga vachirwa vacho ndo vanhu vanga vachinzi vacho vari kunzi siyai makamera here kana kuti kudii ipo vanozvi kuti vamwe vanhu vangodhirecta chii izvi zvikunani asi tichiri ipapo zvapo nobva ndanotasa uyu mapicture acho ndikunedze sipo mafuta ekuzora vamwe kanzi thank you ladies of DBN UK for your contribution towards Mount Hampden kids. The guys delivered at my house and I'm gonna go today to find out then wakanzi this is what we did today Mount Hampden. Thank you to everyone who contributed towards these children. Mufunge, it means a lot.
ndopa pane makitchen pepe zvakawanda zvazviripo. Then pamwe pacho futi apo pawakaenda naTeri ranga riri bhavhadhe rimwe munhu akati aiwa ini musi webhavhadhe rangu hamuda kuita sei vana vasezvo vakamboti vanodawo kuryira zvinonhuhwirira zvinonenge zvichinakanaka zvakadi chikafu chinenge chiri mabhokisi ndobva vati ndakuvatengera vana vacho vese ikoko zvina kushata zvakanaka zvakare tozvitenda. Sazova kuti zvichazodi asi nongoti all the best nemaprojekti ekuti pamwe pagomaundi update kwacho kunge kuita sei kuchivakwa kuchibudirira uyezve kuti varambe vachiwana vanhu vanenge vachivabatsira vachiita give towards that project. Ndozvandokwanisa kutaura muvhidhiyo yangu ino. Zvakare nana Butiteri vakaenda ikoko ndikuti congratulations nekubatsirawo zvakare pamakabatana pepa papo tinoti God bless you. Saka ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.